Jungle. Yeah, action. Yeah man, salibonani muri Zimbabwe. Welcome to Zim Reality ITV. Pachiviti chiri health, chiviti sina ma side effect, chiviti chino sanitizer, zvimwe zviviti. Muzora nhasi ndiri kumabvuku kwandakwanisa kuvhizitira baba waDidzamani. Ndofunga tese tikuziva zvikuitika kuti madhezi esapfuura ayo takanzwa kuti Didzamani akabata rushonga, Didzamani haasi kuwanika kumba, Didzamani ane mhiko dzaakapiwa. Saka muzora nhasi ndimbonzwe baba since takaona mamwe mavhidhiyo aita sekuti mumba maDidzamani pana zvinhu zvakawanikwa imomo. Saka sandapedza nguva yenyu yakawandisa stage takotanga nekukorokotedza baba muchirongwa cheZim Reality ITV chingoti makani zvekudaro. Tosimba kwakasimba kushoma. Aiwa tinofara baba. Baba pane nyaya yatakanzwa yaitika pasocial media madhezi apfuura aya yangaitirwa navanhu vakasiyana-siyana vanachiita nemaonero akasiyana sezvekuti Didzamani zvinodaro aina sangoma akavhizitira akamupa mushonga. Anoti nyaya iyi yanga yambosvika kwamuri here baba? Mwanangu nyaya uri kutaura soka udona ndakagara pambasoro zvino zvinotomubata pfungwa nendangariro nekukura kwandakaita nemwana wangu vanhu vari kutaura havo masocial media yenye yechirungu yamuri kutaura ndakakura naye ndichinamata nemwana chipostori ndichinamata naye chipostori chishanu tichienda tichidai kunamata kwese asi mukufamba kwangu kwese kwandinonamata nezuru chaenda ndiri kumasoro dai ndakazvinzwa kuti mwana wangu pane zvaakuita asi kana vari vanhu vanotaura zvinhu izvi ndakutoshaya kuti nemafambiro acho munyika ndakutoshaya kuti vanhu nekuti ndinongedza kwavanondiita nenyaya yemwana wangu kuvenga mwana wangu zvakadaro. Right. Asi mndana ndingade kuziva kuti imini Didzamani makapedza kumuona rini? Pari zvino ndaane svondo akabva kuno zvikapera iro achienda neshamwari dzake kumbari kwaanotandarirawo achinoita zvinhu zvavo kumbari kuimba izvo. Aiwa bo mndana apa ndofunga tapanzwa kupari kuti zone pane zvinhu zvakawanikwa mumba make ameno makainzwa sei baba mungati chiyo inini nenyaya iyi kutaura kuti pane zvinhu zvakawanikwa mumba make zvinhu zvinotyisa zvekuti takazviona nepasocial media but zvinhu zvoti zvakativhundutsawo zvinhu izvi. Unoziva mushamarari yavari kunditaurira so ndakatoshaya kuti dai ndakaziva munhu anotaura asina kana kuti anotsvaga nzira dzekuda kukanganisa dzevamwe uye ndofunga kana mataredzi mosha ndaisvitsana naye mwana wangu inini ndogara naye inini kana mune simba tipinde mumba titarise pese kana saka anogona maringonyaya dzeguva repata ndemutande rinenge chingutaura zvekunyepa asi zvisina chekuita nenyaya idzi. Ndikamuona munhu iyeye muchandinzwa ndichanetsana naye kusvika kwokupedzisira kana ini ndonamata inini ndonamata dai mapostori kwandinonamata wachinditaurira kuti mwana wako akubata-bata. Aiwa muri Zimbabwe ndofamba muri kuzvinzwa zvotorwa nababa waDidzamani panapa kumabvuku kukutora kunzi nyaya iyi inofanira kunge iri runyere kubva inofanira kunge ari mafunga inova kuti nyaya isiriko inyaya yokunyepa. Saka ndofunga muri Zimbabwe takusapodzwa kuti tinyatsoverify nyaya iyi zvakanaka tinyatsoona kuti chii chimboripo ndicharamba ndichizama zvangu kuti nditsvage Didzamani wacho nditaure naye ndinzwe kuti zvakamira sei but saka chandonza kunoku inyaya yekuti ndakanzwa kuti zvinhu zviri kuwanika mumba make saka ndosangana ndese ndanga ndauya. Asi baba pane imwe nyaya yekutaura pasocial media nyaya yekutaurika kuti pamhiko dzake pari kunzi zone anofanira kuti arare nehanzvadzi yake. Tingade kuziva here kuti mufamily mavo vangani? Chinoita mwanangu ikandikudze mwanangu pese pane kubudirira so vanhu vazhinji vanotsvaka zvinoti kubudirira kuya kusaite sei kusaiti haana kana zvamuri kutaura izvo zvemamhiko akaberekwa ari ega namai wake ega chaichaya ega namai wake akakurira akanorerwa nambuya
kwana Rusapo uko magunda paya padhuze nepadhimu paya achibata fishi achita seimbo paya ari ega zvakundinetsa manje. Right, muri Zimbabwe ndiko kungozvinzwira yairi panapa ndapera strong. Ndakandifunga kuti panapa ndichabva latest. Ndichabva nezvima video zvinhu zvacho zvichita sei but baba watara kuti hapana zvinhu zvakaita sei zvakadaro uye zvahana hanzvadzi ainayo kuti ngatai kuti ane mhiko yekuti anofanira kurara nehanzvadzi yake. Saka nyaya yepasocial media iye yapachena kuti dzinongovawo nyaya dzaingotaurwa. Saka I think from now ndakufanira kuti ndiite because baba ndofunga ndakanzwa kuti Didza anowanika kuMbare ndokwaninobatika stereki ndokwari kutachita sekune shamwari dzake achiimba iko kune shamwari dzake. Saka haiwa thank you baba nenguva yenyu maita basa makwanisa kuti mucleo mhepo mucleo air about nyaya ingachitaurwa pasocial media about mwana wenyu. Saka tinoda kukutendai baba nenguva yenyu yamatipa. Dai muri vamwe maybe maigona kuti mhanyisa panapa kuti hapana panyaya dzakadai ndikudzinzwa kana kuti maita se but still makwanisa kutaura kusaidi dzenyu renyaya. Ndoda kukutendai baba. Munotendei mwana wangu asi wakandinzwirawo munhu ari kukanganisa zita remwana wangu kuita basa rake. Ndokumbirawo ndapota ndipo munhu ndione kuti mhosva yandakamuparira ndei, hondo yaari kurwa neni ndei pakurarama nemhuri yangu. Aiwa takamubata munhu kwayo tichangomuzvuzvudza takananga naye kumabvuku kuno. Right, muri Zimbabwe ndo nyaya yanga iri panapa nonyaya tidiskasa nababa. Tanzwa maonero awo, tanzwa mamiriro akaita nyaya kuti nyaya iyi kai ndakutanga kuchifunga mwana kuti inenge yekuita sei yekunyepa. Ndakutanga kuitawo sure kuti nyaya iyi inenge yekunyepa because pane zvinhu zvakaonekwa mumba baba wasi kuzviziya. Saka right now ndichatira kuti ndingwafe mukomana ndomubata sei, ndomuwana kupi, ndotaura naye maybe ndingatombopinda muchiraundi kuMbare. Saka kana paita kasununguka kuti sendrofiyo because ndayanzomutsvaga ndapinda muMbare makuseni ndiyatinoona ndomubata sei ndomubata papi. Thanks for watching. My name is DJ Spark Zimbabwe. Ndiripo pachivitiviti chinosanitiza zvimwe zvivitiviti inova iyo Zim Reality ITV. Kana chinge first time yakosvika panapo usati wasubscribe, please don't forget to subscribe kuti usapotswe neva latest, usapotswe nedzinenge dzichipisa, usapotswe nezvinhu zvatinongwafa zuva nezuva, mwaka nemwaka, nguva nenguva. Thank you. Audio Jungle.